Madokachere mabuja akanaka dzauya dzanyasi zuwa rechigumi mwedzi uno wagunyana ipapa rekai titande kunyepai manduwe kamufana kaya kahori 10 kaya kaburika kaita kakukumbira regerero manduwe kuti chino ZANU-PF musangano wakanaka fani apa usu hwakaita kuzvimba manduwe unonyatsa kuona kutoti akashandiwa kai regai tione ipapa kuti zvinopera sei. Tinorapa zvedu takaringa tinenge tichikunyepai. Wamunangarwa wavhura musangano urendo munyika sanganani tourism expo kuramba tichiti makurokoto kunyika, asi zvinotorwadza kutoti panoitiwa musangano yakadari vanoramba vari kureketa zvavo ZANU-PF vachiita masirogani yavo ZANU-PF vosaya kuti kohokona vakomana muri kuziva bachere kuti zvamati ndozvonyika yese zvinenge zvinowo vamwe vanhu vasirivo ZANU-PF. Ndosaka muchizoona manje wemapata anopikisa nehurumende wasingazomire kupinda ipapo wachindozosiyana Chariton Hwende nana Mafume wachipinda havo nekuti vanenge vari kuda zveikweyo. Presidi Geza Benuka akati ndakageza ndakachena. Kwai ngatiboyane manduwe musi wechishanu nguva dza8:30 manhoko. Rekai tione kuti zvinopera sei. Goreketa akati aiwa ndiri musandichireba, gorekai kusha ndiri mupenyu, ndakasimba ndakatsvinda ndakanaka. Kati rekai tigoona idi kuti ureketa kuti kudini, asi kuringa kwedu paribe kana chibodzi chachinja apa. Wamuturi wachinja waburitsa masoko okuchinja manduwe zvinhu zviri zvomutemo zvanga zviri kubata vanhu vanoita zvokuchengeta mhuka munyika. Rekai tione manduwe kuti zvinosvika papi, asi wanenge wari kuita zvino pakureketa kwavaita ikweyo. Ipapa wagototi vanhu vanoda kunyoresa minda vakubhadhara $1 ribodzi. Vanhu vari kuna mapepa okuti wakanyoresa minda wakubhadhara $50, asi iwe minda mirefu basi iwe munda muduku. Apa kwai wanoita zvokukama mwombe mukaka wachiita zvokutekaedza mukakayo wakuita $50 basi okubhadhara kabodzi. Ipapa kwai wanogadzira chikafu chomwombe nozvipfuyo wakundobhadhara $20 basi. Wanoda kutekaedza mwombe nozvipfuyo kubva kune nzvimbo wachiendesa kune dzimwe nzvimbo wakundobhadhara $5 pamwombe dzega dzavanenge vari kutekaedza pamwombe ibodzi. Ipapo kare kwai wanenge wachida kutenga mwombe nozvipfuyo kubva kunze kwenyika wakundobhadhara $20. Izvi zvishoma pane zvawareketazvo manduwe. Haiwa tingazopedze zuva rese tichiita kunyoreketa nozvazvo basi tikasaya dzimwe nhau. Vanhu vomunyika vari kusaya kuziva kuti chii chaizvo chiri kuda kunyatsakuitika munyika medu, nokutoti paribari kungwisisa kuti zvikumbotekaita sei. Kureketa kuno kwaino hurumende izvezvi taderedza mitengo yezvimwe zvinhu zvinoita kuti vanhu vodzimotika watambure. Pokare nevanotakura zvinhu munyika watambure, asi kazimura iri kutoburika itoti aiwa tiri kuda isusu mari yenyu manduwe. Womakombi wemagonyeti vanoita zvokupfunzisa vanhu kutyaira dzimotika zvese tikuda mari dzenyu kuti dziuye pano. Wobva wasaya kuti zvii chaizvo zviri kuitika, vanhu votetekera zvipi paribari kuziva. Ipapa pokare wakuru wehurumende wagototi takwanisa tatetekera manje zvamakareketa zviya kuti mari dzokuti tichinje manhamba womotika dzakawanditsa kubva $500 taderedza kuenda $50. Wotoona kutoti aiwa mamwe $450 yaya inge iri mari yomumwe munhu hache zino manduwe ranga rikuisiwa ipapo. Ndizvo zvinorwadzira nyika yedu manduwe ipapa. Rekai muone henyu, nekutoti ukaringa nyika yakaita South Africa manhamba iwayo anoda $10 asingasviki 15 manduwe, ari mairi kunhadzira kuti munhu aite manhamba yache. Kuno apa zvakaita kunyangariwa chaiko.
Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoperera kupi. Watendai biti wagofuma mhanduyo achireketa kuti zvenyika yedu zvinorwadza nokutoti mari dzomutero dzatinobhadhara munyika kwaindisu vanhu vanobhadhara mari dzomutero dzakaita kunyanya kuwanditsa mhanduwe kupfuura wamwe wese nokutoti palibe chisvino heno kuti sei zvichiita kudando nokutoti nyika yedu mhanduwe kutambura iri kuzama kutambura mhanduwe zvisvino chaiko. Rekai tirambe zvedu takazviringa. Apa Dhanyi Regarwe agoburika akati right. Makanzuru ese munyika ngawaite kudzikisa mhanduwe mari dzavanobhadharisa dzokupaka motika nomari dzese dzomutero nomari dzokuti kana wakakutorera motika yako kuti waita choupenzi ngadzida moyo nepakati dzese. David Korura tabva atoburika kuti wakuita kuti makanzura aite kutambura manji makanzura akusara aribe mari. Elkam. Makore ese amuri kundoita mari palibe chamaita wani. Tione hedu aiwa ipapa unobva waita kuona kutoti zvinoita kunyanya chaiko. Tikaitirambe tichiona kwazvinoenda. Ukozesa iri kureketa kuti ipapa kutanda nyasi gwenya rechitatu ropa hwange rakutombobisiwa pakusenza kuti richengetedziwe rinhadzirisiwe kuti riite zvisvino. Tikaitione mhanduwe kwai richapera kunhadzirisiwa zuva rechi24 mwedzi uri kuteera. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa chaiko, kunyangaritsa kuzvino. Apa nyasi uno kwai kuno bhazi rinonzi Musi Bus Service mhanduwe ragwa mhanduwe kumugwagwa woMondoro Skyline. Pakaita kunyangariwa ipapo. Tikundofara kuti palibe ureketiwa zvokuti kune wapfa kana wachizopfawo heno kumberi kwawachapfira ikweyo, asi tiri kutenda kuti patsaona ipapo waribe kupfa. Asi wanhu wapfa nyasi wanhu waburika mhanduwe kuti kwai makorokoza anosvika 4 apfutsiwa mhanduwe adhirikiwa nomugodhi wanga wapinda mauri wachitsvaka goridhe. Pakaita kunyangariwa. Tikundoti mwaya yawo ngaizorore murugare idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Mapurisa ari kuti asunga mumwe muChina anonzi Fanny Lupin ano makore 30 panhandare yondege yomugabe iya yokuHarare. Kwai abatiwa achida kutoburika nogoridhe rinorema makirogiramu 34 kgs pachirungu. Idihwi uyu mushingire wache mhanduwe anga atori nanga akamunyepa kuti aiwa ikoreka kushayiwe pfuura kuno gava radambura musungo mhanduwe. Tikaitirambe takaringa kuti ichapera sei, achazoitiwa sei muChina iyo. Ipapa maChina mamwe ari kurohwa manja nehurumende ndiwo maChina akauya kobatsira kuwaka iro bindawapinda ropamabvuku riya. Tikuramba tichitenda kuti penyu wachaita tusvinu heno kuramba takaringa tichizonyepana kuti zviri kutekaira sei nopapi. Mitambo yebhora yoZimbabwe yaichatamba kumutambo yoAFCON yaburika nyasi. Wakomana tikutanda kutamba nowaijipita zuva rechi22 mwedzi waZvita. Topinda kutamba noAngola zuva rechi23. Topedzisira noSouth Africa zuva rechi20 heno kuti tinohwina chere ipapo. Pakaita kunyangariwa. Gurupu B yacho mhanduwe iriita kufema mwoto chaiwo unopisa. Tikai tinenge tichikunyepai kuti izvi zvinenge zvazoitika ipapo. Apakatoringa zviri kuitika pasi rese. Wakomana kuno waChina wanomwe wakwechemedziwa makore 20 okugara mujere munyika yeSouth Africa. Wakwechemedziwa kuti wanga ari kutekaidza wanhu wanobva kuMalawi wachiwasenzesa sonhapwa munyika yeSouth Africa. Tikuramba tichitenda kubatiwa kwawo. Tikaitione kuti zvichapera sei. Mwana omwe wabatiwa ipapa agotochema akati wakomana wanhu chaiwo wakuru mabasa iwaya waripo wari kutotenderera hawo wachitekaira notsoka kusungiwa. Wamasunga wawa waribe chinhu waribe basa hede ndo wakabatiwa iwawo. Rekai tione kuti zvinopera nopapi.
ari mukuru wemapurisa akamisiwa basa Shadrack Sibiya agonzi iwewe gara kumba, zvauri kuda zvekubenhuka kubasa zvitiri kupa mukana wacho wekuti ubenhuke, atotadza paya kubenhuka. Rekai tione kuti zvinopera kupi. Ukuwo South African Human Rights Commission yagoreketa ikati wakomana fanise mora iwe ita kuti mapurisa ako areke kugoita abatsiridze vanhu vari mabva kure vemuSouth Africa, kuitira kuti wareke kugorambidziwa kupinda muzvipatara nedzimwe nzvimbo dzakaita kudando no vanhu vodhudhura zvichienda zvakadando. Rekai tione mhandiwe kuti zvinopera nopapi, zvinenge zvichienda sei. Kuno vanhu vatanhatu, mhandiwe vari kunzi wakapfuriwa nopfuti kuCryfontein pari bari kuziva kuti sei zvadando. Pfuti dzomuSouth Africa dzakaita kunyangaritsa chaiko kusvinuba uku. Rekai tione kuti zvinopera sei. Uku mukadzi waLaurent Gbagbo bayati inini ndikuda kupinda pasarudzo dzokuita mutungamiri wenyika, akanzi iwe unokwanisa kupinda. Laurent Gbagbo akanga arambiwa newabiya acho wakarambiwa ikoku Ivory Coast. Rekai tione kuti Alassane Ouattara achada chere kuwataya kana kuti anenge ari kudini. Tinoramba takazoringa ipapo. Kukinya kwaGwarashiwa, mumwe gweta mukuru anomukurumbira ikweyo, Gwarashiwa mhandiwe aita kudiriwa mhandiwe kuita kunaiwa nomabara opfuti. Wangu akatoita zvokuita kutoti aiwaba kana tatoenda tikutomusiya atopfa, tirikuda kutoziva kutoti atopfa, zvokutoti paya pakaita kunyangariwa chaiko, zvinoita kuhwadza. Rekai tione kwazvinoperera. Apa nyika yePoland yapinda muhondo yeUkraine, yati tagwisawo kundege kuri bewanhu kwokuRussia kunota kugwisa rekai tione ipapa kuti zvinopera sei, nokuti zvinokona kuita kuti paite nyaya ipapa. Nyika dzacho ndo matandira azvinoita zvokuhwisana zvacho. Rekai tione hedu kuti wanenge wari sei. Apa ipapa kuDRC kwai zvahwadza zvanyadzisa, watoita basa rokuti wajiwa hawo noSenegal wakutanda mhandiwe kukwachura pokugarira imo munhandare yondege, munhandare yebhora yomataya. Wakomana unobva waita kuzvisaya kuti kohokona zviita kudando. Ukuwo Real Madrid ikati wakomana isusu tiri kuuyaba kwamuri ikweyo, tiri kuuyaba kumutambo Ballon d'Or paigore rino, aiwa tiri kuzvidaba, tiri kuuyaba. Rekai tione mhandiwe kuti wanenge wachimboedza kuita sei pokari kuti zvinosenza chere. Tinoramba takazoringa tichinyepana, asi kwanyasi haiwa. Rekai tigumire pano mhandiwe, ndini wenyu mhandiwe wonawo.